At least 70 CCC members were arrested yesterday for conducting an unsanctioned gathering at a house belonging to former opposition legislator James Timba in Harare. Azvipere Mushe muri yeZimbabwe makaona mapicha muchiona vakomana vachitandaniswa nezirayoti aiwa nevanhu vanga vatumwa nepolisi. Sana mina mashoko sunyenga wakaita kuti bo subscribe like otina on the bell icon. Ndondomonyogwa muchinzi National Police spokesperson Commissioner Ponyat confirmed the arrest. Police who were acting on a tip-off raided the house leading to the arrest. During the arrest, they became violent and started throwing stones at the police officers. Reinforcements were later called in. We will, however, release more details today, he said. Mr. Timba is leading a faction of the CCC that is aligned to former party leader Nelson Chamisa. The CCC now is split into two, with the main faction allied to the party's interim secretary general, Senator Zingezo Chabangu. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa zvichinzi aiwa vakomana veparty aiwa iri affiliated naNelson Chamisa inotungamirwa naJameson Timba. Ava vakomana vakaarrestiwa, vazhinji vakaona mapictures vachiona mavidhio vachitreatwa brutally. Aiwa muri yeZimbabwe zvinhu zvakabata vanhu kuti ndozvinoita here polisi yenyika yeZimbabwe kuti aiwa vanhu vanobatiwa zvakadai so. Chimotodzai mafungiro enyu because vakanga vakurelate vachiti aiwa vana wiki Chivhayo vakaita ma-attempts vakatanisha mutungamiri wenyika vakaskwanda millions but they are not being arrested, they are being interviewed. Chimotodzai munoti kudii pamusoro kuti pamusoro pema-opposition personnels kuti pane fairness here apa pinai comment section imene mutidze mafungiro enyu. Musangano subscribe kulike channel on the bell icon.